Makadini, tinokuchingamidzai muchimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Tinoshandisa zvikafu zvakawanda mukurarama kwedu, tisingazive kuti zvakawanda zvacho zvinokwanisa kurapa zvirwere zvezvipfuyo zvakawanda. Zvipfuyo zvakaita sehuku, kune tsangadzi, miripiri, gariki, gavakava neminti. Tsine nezvimwewo zvirimwa nemasora zvinokwanisa kurwira nekuchengeta utano hwehuku semauto. Izvi zvinobatsira vaya vanenge vangosvetukirwa nedambudziko nekukurumidzisa apa vanenge vari kure nechipatara, kana kuti mari yacho inenge isingatombobatika zvayo. Kunge tsono inenge yadonhera mumubani, kuipa kuchirwere chizvipfuyo ndechokuti hachiite zvitsamba kana manotification epa WhatsApp munongona chatifacha pamusuwo huku dzongoti unono muzumbu umo. Nokudaro, kune varimi vari kuita yatinoti organic farming, iyo ndiko kurima mishonga yezvipfuyo zvenyumoga zvazanondoga chaizvo. Mishonga iyi inokwanisa kushandiswa pamwe chete nemishonga yechirungu yekutenga iyo atinoti mavaccines, drugs nemajekiseni, asi chikuru zvichidzivirira zvirwere. Mishonga iyi inokwanisa kunyatsa kubatsira vanhu vasingachengeti huku dzakawandisa sedzinotangira pa1 to 200 huku. Masora anetsi uye adhure kurima, achipa huku dzenyu utano hwakanaka. Masora aya anopa anonzi ma-antitoxins, kuuraya makonye kana kushanda sema-antibiotics. Mamwe anodzinga zviruma nezvipuka zvakaita senyoka chaidzo, mamwe achibatsira kufema nekurwisa zvirwere akaita seminti. Kudzivirira kwakakosha kupfuura kurapa, saka zvakangokosha kugara nezvirimwa izvi padhuze hama dzangu. Masora chaakanakira ndichokuti haadhure uye anonakisa pamba. Mamwe acho handisi kuti chidhongi chakanaka kwete, that's not it. Kana achitengwa, munotenga nechenji chaiyo, modzi dzacho, asi mamwe anonetsa kuwana. Mazhinji acho anoti akadyarwa akabata, hapachina zvokudyara futi gore rinouya sezvamunoita nechibage kana nzungu. Tsine chaidzo dzinowanika dzizere dzichikura mumunda wani. Masora nemaruva haanhonge ivhu, zvichireva kuti anokwanisa kukura munzvimbo dzakasiyana-siyana dzakawanda. Mazhinji acho haatombodi mvura yakawanda futi. Munoriziva nyemwe resora wani, rinobuda parisingadiwi, richisakurwa nekusagurwazve, asi richizongodzoka chete chero pane zuva nemvura. Kusasununguka, iyo inonzi stress muchingezi kuhuku, inokonzerwa nekutama kwenzvimbo, kusangana nevatorwa vadzisingazivi, mhirishonga nedzimwe mhuka dzinovhima mhuka. Zvinonzi shuga kana uchi hunokwanisa kushanda sestress pack painenge yashayikwa. Asi munoziva here futi kuti lavender, cinnamon nemarigold zvinokwanisa kutora nzvimbo yacho. Sezvo zvinonetsa kuona huku iri kurwara, sezvo huku dzichimbovanza urwere, zvinonetsa kuona kuti huku dzenyu dziri kumbonyatsorwara nei chaizvo futi, asi kudzipa masora akanaka akaita setsine, gavakava, parsley zvakakosha chero huku dzenyu dzichiita kunge dzine utano. Mukazviita izvi, matambudziko emakonye, kusakandira, kudya mazai anokwanisa kudzikira. Masora akanakira huku dzenyu sezvo anopa iyo inonzi balanced diet muchingezi. Kune mamwe maruva anodyika amunokwanisa kunhonga muchienda kunona huku dzenyu, mungokanda muzumbu imomo kudzivirira zvirwere. Zvirwere zvakawanda zvehuku zvinoshaya pekusvikira nokuti zumbu rinenge rakachengetedzwa. Kune nzira nhatu dzekupa huku zvimerwa izvi: kucheka, kutswanya kana kungodzipa zvakadaro futi zvinoita. Asi kana zvirimwa zvine muto wakawanda segavakava, kutswanya kunenge kwakanaka. Kana kutoshandisa blender chairo kunoita wani, rinonatsa rakasha mashizha iwayo kupa huku zvirimwa zvakanaka izvi zvakaita segavakava.
Gavakava iyo inombodaidzwa ichinzi aloe vera inorapa zvironda zvehuku nekusimbisa muviri wezvipfuyo zvakawanda kusanganisira vanhu kana muchiremba wevanhu. Iyo inonzi natural antibiotic, zvichireva kuti inokwanisa kurwisa ma-infections anokonzerwa nezvironda zviri pachena kana kuzvimba kwemaziso kuya kunokonzereswa nekoraiza kuya. Vanhu vazhinji vanoiziva munosvinira muto mumvura yokunwa inobva yapodza huku yacho. Munoisa 25 ml muto mugaba re1 liter. Mapopo, iyo papaya, ine ma-antioxidants inoshandiswa kuuraya zvipuka muhuku ichidzivirira huku kubva kucoccidiosis. Munotora mhodzi dzacho dzakapwanywa-pwanywa modzisanganisa nemvura mopa huku kuti dzinwe. Mabroiler zvinonzi anowedzera kukura mukawapa mashizha aya. Iyo popo pamusoro pemuchero unonaka wakatsvuka, iyo inotyiwa nekokodia, chirwere chinokonzera coccidiosis. Zvimwe zvirimwa zvakakosha zvakaita seanise, dill, fennel, garlic, mint kana parsley. Munoona kushanda kwacho nekukura kunoita manhenga ehuku dzenyu, mapapiro achinatsobhubha chiedza, zvose mapapiro engirozi. Gariki, uyu mushonga unoita 9 months kuti usvike. Mushonga uyu pamwe chete nehanyanisi unobatsira kusimbisa muviri wehuku nekudzivirira zvirwere zvekufema muhuku. Inouraya futi zvipuka zvekunze sezvo mune ma-antiviral nema-antibacterial properties. I-broad spectrum, zvichireva kuti imvura yemushonga inopinda kwese kwese. Mamwe maruva nezvimerwa zvinobuda hwema unodzingirira zvipuka zvinorwisa kana kuuraya huku dzenyu. Zvipuka zvakaita semakonzo, nyoka, nhata, humba netwuruma twakangodaro-daro. Maruva akaita semint kana marigold anodzinga zviruma izvi, semukwasha asina mari anodzingwa naambuya mudhorobha. Dziwema wakasimba, zvimerwa zvakaita semint, marigold, cinnamon kana nasturtium nelavender, iro ruva rokunaka, iro rinokwanisa kushanda basa restress pack. Senge cinnamon zvayo ndiyo muchinda wehwema hwakasimba. Cinnamon powder inovava, inokonzeresa iya nehwema hwakasimba zvokuti nyanzvi dzeutano havaikurudziri kuidya nje yakedero. Unfortunately, I woke up again. So today, I'm going to do something very good for the economy, the Cinnamon Challenge. Ya, ndo zvazvinoita mari ikawandisa munyika. Varimi vanoishandisa, vanoti inorwisa coccidiosis, manyoka nezvimwe zvirwere zvekufema. Cinnamon powder inobatsira kukura kwehuku sezvo ichisimbisa immune system yehuku dzenyu, sezvo ine hwema wakatsonga. Cinnamon powder inodzingirira zviruma. Masora anobatsira kufema akaita semint. Imi chaiwo mukaifema munotenge muchanyura mumashizha imomo kupfuura kila tree. Semaziviro amunoita mint mukaidya chaiko, ine kakutonhorera kainako mumukanwa mukaidya. Mint sezvo ine kakutonhorera kayo inobatsira kudzikisa kupiswa kweshiri idzi. Ndo zvayinonyatsoitawo kuhuku zvakare. Mint inonyatsobata basa mumapapu nenhengo dzehuku dzinoshanda basa rokufema. Ayo mapapu nemhino nemapaipi anofamba mweya. Munokwanisa kumwaya tumashizha twemint musumbu kuti munhuhwirire futi. Mint inokwanisa kubatsira huku dziri kurindira kana kuchinja manhenga, iyo inonzi molting muchingezi.
Tsine futi dzinotibohwa nekungohakira pambatya dzedu dzinodzivirira zvekare chirwere checoccidiosis. Tsangamidzi kwete ginger beer ramunonwa riya inoita kuti huku dziwedzere kuda kudya nekubatsira kuti iite matosi akanaka asiri manyoka. Munoisa tushoma muchikafu chekudya chehuku dzacho inonzi anti-inflammatory properties muchingezi, ayo anodzikisa stress nokuvaka masoja emuviri. Tsangamidzi inoshandawo yakaoma kana kuti iri nyoro, inokwanisa kutswanywa yoiswa mumvura kana muchikafu chaicho. Ndipo paunoona tsangamidzi yava kuvhurira huku dzenyu mweya kunge dziri all night prayer, huku dzenyu dzoponiswa kubva kuzvirwere zvakaita se-infectious bronchitis. Kana maita dambudziko dzehuku dzamunopa chikafu zuva nezuva asi dzichiramba kusimuka miviri, pamwe hakusi kuti maita anachidya mafuta chisingakore musumbu. Zvimwewo zvinoreva kuti pamwe makatarisana nedambudziko remakonye. Makonye haoneki neziso kazhinji kacho, asi tunhu utwo twakaoma tunokwanisa kubva kumasora ikoko, asi zvisinei kune maonera nemichero inokwanisa kurwisa makonye iwayo. Makonye anoruma matumbu ehuku okonzeresa kuonda nekusakandira. Kana musina mushonga wepiperin, mhiripiri nemashizha emupopo, zvinoshanda ndizvo zvinouraya nezvombo zvemakoko. Hazvipedze nguva, zvinopedza basa. Mhiripiri inodiwa nevanhu vakawanda, kunyanya maIndia, zvitori muchivanhu chavo kuikara. Vacheche vacho vanoisirwa mhiripiri mumukaka kuti vakure vachiziva mari. Zvisinei, mhiripiri inouraya makonye emudumbu nekusimbisa muviri kubva kuzvirwere zvakaita secoccidiosis. Makonye ayo asingaoneki munoisa half teaspoon muchikafu chehuku. Kana muri kuita dambudziko rehuku dzakusakandira, munokwanisa kukonzerwa nezvirwere zvizhinji zvakasiyana siyana. Stress, makonye, molting kana iyo kungorwara ikoko. Kumwe kwacho kwamunokwanisa kutadza kuona, zvimwe mungaedze kudzipa gavakava, iyo antibiotic yakasimba. Garlic, marjoram, nasturtium, thyme, chickweed neparsley, izvo zvinobatsira huku dzenyu kukandira mazai zvakanaka. Iyo inhau hombe, iyoyo yekusakandira. Iyoyo sezvo inobata homwe dzizhinji dzevarimi vazhinji, saka tichaishanyira hedu zvakare kumberi uko. Tinovimba kuti madzidza zvakawanda nenzira idzi dzemahara dzinochengetwa huku dzenyu idzi. Kana zvirwere zvanyatsoipa chaizvo, hazvina kuipa kunoona ana chiremba vezvirwere zvemhuka kana kutenga mishonga yemuchitoro yakaita seUstricil, ESB3 kana Nemovite. Uye mamwe masora nezvirimwa zvakaita segarlic kana uchi zvinorapa hazvo, asi zvinofanira kupiwa mbichana. Mamwe masora akaipa hawo ari mumunda achitadzisa chibage chenyu kukura zvakanaka. Asi zvinonzi zvinhu zvose pasi pano pezuva hakuna chakashata pazvose kana kuti chakanaka pazvose, zvinongosangana imomo. Tinotenda nekuona chirongwa chino hama dzangu. Semazuva ose tinoti murimi munhu, ivhu ndiro nyika. Mushure mekudaro, tinokupaizve mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo zvese kana zvirimwa zvenyu. Nenzira yekukuisai mumagrupu edu evarimi nevatengesi nevarimi vanotengesa mhando nemhando yezvipfuyo zvakawanda, iwo mawhatsapp group edu anoita mbudzi 4081, huku 4081 neDoors Cave Laboratory Retsuro. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira pachazonana zvekare, musare murugare.